vachema ndobva vapinda kuma150 ndobva vawirirana ndobva vatengesa vachitengesa vachiita sei vachibhadhara asi pedzisiro vakazinga vasaite sei vasisabhadhari tichitaura navo pafoni komadi kumbodai so nonzi sekuri mungoziva kuti zvinhu zvakaoma saka ndopota chikupewa mbichana hatina kuramba takanzwisisa takapota tichitambira mbichana vaiita sei yavaiuya nayo yai ndobva vazoti iko zvinozvisekuru zvinhu zvakaoma zvanga zvadi kuti ndipote ndichiita sei ndichiti kana ndisina mari toenda kunotsvaka wai kudhariweni zvichaita sei ndichitengesa timbokavha chikwereti changu tikawirirana vakauya nedzimwe wai dzavakaya nezvechokwadi tikataurana pamari yavanga vainayo vachirijusa kuti mari yavo ichiita zvinenge zviri nani saka pavakauya nehwai dzidza vakazobhuya futi nedzimwe asi hwai dzidza vakanga vachikwidzei mapuraisi ndobva takuonana pachi mapuraisi ndobva tati mapuraisi enye haasi kuita sei haasi kuita ndobva vazotengesera mumwe munhu vakazotengeserawo ndobva vazoya nemari yacho yakasara yachina vatipa hwai idzodzo kwakasara 308 saka pesa pati takavafonera dzimwe vaidaira foni tozofonera munhu wavaiwirirana naye waiuya naye kupa tichitaura nawo idzi obva ati antu kumboedza kuita sei kuvabata imi mikufona kutaura nawo takafona yaiita sei yaidairwa svika minoti vakazoonana futi here nababa havana kuzonge vazomukudza zvavo saka ine vakazomunditi inini ndakuita zvandakuita nekuti tikutaura naye foni yachina haisi kudairwa ini mari haasi kundipe chi mari pandamumira takaita sei takadaro avangeta yakaita ndifuna dare ngade kunyatsonzwa kuti ishopu chii ishopu kupi vaivanokanachura ukanachura papi pashopu yekutanga chibva ndinowaridzayo saka imimi muri kurera kuti ava nechikwereti chenje vasina vane chikwereti chatinoda kuzwa imari i380 ndoyavasisakuvhika kubhadharira zvekuti yatoni 5 months vabva mushopu vanautaura kuti takuendi vakangooneka vangoita zvekutiza zviyazvo aiwa ame mubvunzo wangu wokutanga upamurira ndaida kuti kungoziva kuti nyaya yekutaura namai vaichokwadi here vantu kwete kuti mune mari yavo yeRrent yamakaenda nayo tikungoda kungokwada kwete muri kuti kwete rikati hungu chititsanangurira itidziro kuti nyaya yakamira sei Nenda chikumbira kuti sedari muvabvunza kuti 380 tsanangura iyoyi inini ndakapinda mushopu yasekuzoro naJanuary ndobva ndaita 2 months ndisina kuvapa mari yavo ndobva ndazovapa mari 150 ndobva ndazovapa mari sekuzoro mari yekutanga yandakaendesa kubhuru vakanditendesa mari kubhuru sekuzoro zvavanoita kana uine mari yavo tiri maroja akawanda pashopu pavo vanofonera munhu ane mari yavo ndobva vandifonera ndikati sekuru izvozvi zvindawana 150 zvikanzi ndane mari kupi kubhuru ndakagara pashopu kurosa vane shopu inonzi kubhuru naizindeyani ndobva vati ndosiya ikoko ndobva ndenda nemari iyoyo kubhuru $150 ndobva tagara ndobva ndati sekuru inini zvinhu zviri kuita sei asi unyatsondifambira zvakanaka zvinoita here kuti tiwanewo ndikupei wai ndobva vati zvakanaka vanoita zvekutengesa mombe ndobva ndaenda kumount darwin ndobva ndauya nehwai idzodzo sekuru zoro vakati inini handidi hwai hombe ndoda hwai diki dzekupfuya dzinoita kupfuya ndobva ndati zvakanaka sekuru hwai dzedza ndobva dzauya vatafonana vatasangana kulendewo vatavapa hwai dzedzi sekuru ndobva vazoya vakati hwai mukuita mari vatati sekuru hwai dzinonzi $100 zvikanzi hazviiti mandirova pasi petsoka ndati auraiti sekuti akusanganisa zvese netransport takudzita $80 dzadziri 3 hwai idzodzo ndobva vati auraiti asi hwai dzenyu dzadziri diki ndikati sekuru hwai dzadziri diki chokwadi asi mindimakati muda hwai diki dzekupfuya ndobva tatenderana ndobva ndavapa hwai dzedzi ndobva ndati chimwe chikwereti chasara ichi sekuru ndakudzokera futi ndinotsvaga hwai apa ndakuya nehombe vavati zvakanaka ndobva ndaenda pananouya nehwai hombe ndobva ndavapa kuti vazodziramba tainetsana pamapuraisi nokuti ivo semunhu anoita zvemombe vanoziva ndogona kutenga mombe ne$20 ndozoitengesa ne50 saka ini semunhu anenge anotorawo kumount darwin ndakacalculata transport plus interest ndikati hwai dzangu sekuru idzi ndikudzita 100 ihombe sekuru zoro vakadziramba ndobva vagara nadzo hwai kumba kwavo pavatanga kunifonera vachipopota
waidzako dzinofudzwa nani kuno kuchichichi. Saka munhu andaishandira pashoko ndisati ndakuita zvangu ndakangomufonera ndakati tinashe ndine hwai rwakagombera zvikanzi dziri kupi ndikadziisa kwasekuru Zoro zvikanzi kudzita mari ndikabva handati $100 one zvikanzi tozoenda tichiita sei tichinodziona papaine 1 hombe neimwe yacho yangaenda neimwe diki ndobva tadhiraivha ndobva taenda kupi kwasekuru Zoro ndobva atora hwai dzedze akazodzitora ne260 hwai idzodzo dziri 3 ndikati inini usandipe mari ipa mari sekuru Zoro yese. Saka ndini pandakaona vakamira vese pamota ndakafunga kuti vapanana chi mari ndakazoona sekuru Zoro vakundifonera vachipopota munhu wakahanandipa mari ngati sekuru ndafunga mapuwa mari zvikanzi hana undipa ndobva ndafanira tina chakati aiwa ndikuenda ndichita sei ndichinovapa ndobva aenda ndobva anovapa ndobva tagara mwedzi ndobva ndati sekuru ndobva vandifonera futi vachipopota ndoda mari yangu ndikati sekuru mari ndinayo 150 izvozvi zvikanzi isa pamota ndobva ndapa vakomana anopaireta paroda 150 ndobva vamutambira pagwesha ndobva vatora chi mari yayo. Saka ine 380 ndikushaya kuti ndeipi right nhau iripo ndeyekudaiso tiri kuedza kuti tione nhau iri pakati penyu muri vaviri. Ndiri kuona inini kuti panoda sekuru Zora amai sekuru Zoro vanove vari kureyi ndovanga vachida kugara hatiti asi kana vakazouya zvavo vakagara imi muri kubvuma mari yamunayo yechikwereti kwavo hapana here oro iripo mari 130 ndakabvisa yese pamwedzi yandakagara neyese yandakava 130 ndo yandaivati sekuru mirei nditsvage ndikukupai saka ne 130 saka muri kuona nhau yamuri kutaura imi yamuri kuti 380 ava vari kutadza kuwirirana nayo asi vari kuti 130 ndo yandiri kuziva. Zvino zvatiri kuona isusu ndezvekuti vanotoda kuti vagamidzane mashoko nasekuruzo musi wa 20